Let us now look at Venn diagrams with the three subsets. Our first Venn diagram is going to be like this. We have A as a subset, we have B as a subset, we have C as a subset. Tadaro manje, we want to identify A only, B only, and C only. Saka ino-ish ndiyo A only. We are going to shade kuti tinyatsokuona ma-regions acho. Ino-ish ndiyo B only. Ndo region inopinda B only. Then munomu ndo munopinda chi C only. Let us draw a second Venn diagram to then show my regions acho are shaded. Three subsets again. A, B, and C. So this is A only. Shader E. This is B only. Ukazona avoid ma points of intersection anaye. And this is C only. Saka panapa we have A only. Panapa we have B only. Then panapa we have C only. So umo muri kupinda A asi zvinhu zvaA chete zvisiri kuwanikwa muna B muna C. Then umo muri kupindawo zvinhu zvaB chete zvisiri kuwanikwa munani muna A kana muna C. Then muno muri kupinda zvinhu zvaC chete zvisingawanikwe muna A kana na B. Ndosaka tiri kuavoida chi ma points of intersection ayo. Tadaro manje, let us identify the point of intersection, the most central one. Pano intersecta zvinhu zvese. So this takes us to our third Venn diagram, which has three subsets like this. Saka a common element inowanikwa muna A, muna B, muna C inenge iri pakati panapa. In set notation, pakati pacho panenge pachinzi ipo A intersecting B intersecting C. Ndo rinenge riri zita rapo. So kana tadai so, let us now look at kunze kwema subsets uku kunenge kuchimbonzi chii. Before we look at kunze kwema subsets, let us look at the union of all three subsets. That takes us to our fourth Venn diagram. We have A, we have B, we have C. Kasheda mukati muno mese like this. Mukati muno mese ndiyo inenge chinzi chi A union B union C like this. So I think this is quite understandable. Going to our fifth Venn diagram, taudaudza kuti kunze kwema subsets kunenge kuchinzi chii. Kunze kunenge kuchinzi chii. So this is A, B, and C. So kunze kunoku tisingapinde mukati mema subsets. Kunze kuno tikakusheda like this. Ndiyo inenge ichinzi A union B union C complement. And I think this is easy to understand also. Okay. Kana tiine three subsets, we have a new concept. Hatingori na A only na B only na C only. Tiine amwe ma only atoda kudhila nawo. Saka this takes us to number 6. Ndokuratidzei ma only acho atiri kudhila nawo.
So A, B and C. Tiri panapa tikashedha muno munenge muchireva kuti A intersecting C only. Saka patinongotarisa zvinhu zviri common pakati paA naC tisinga include zviri common paABC. I hope you understand. Tikashedha muno yava A intersecting B only. Tikashedha muno yava B intersecting C only. Saka ino ishi tiri kuti B intersecting C only, then muno umu yava chi A intersecting B only, then umu yava chi A intersecting C only. So this is the beautiful part of having three subsets. We explained zvazvinoreva apo kuti tinenge tichiti isusu tiri kungoda zvinhu zviri common pakati paset A naset C, kana kuti tinongoda zvinhu zviri common pakati paset A naset B, kana kuti zvinhu zviri common pakati paset B naset C. So that will be it. So ngatitange nekudefine A intersecting B only according to set notation. Lapa number 7 tikuda kudefine A intersecting B only according to set notation. Taidraw isusu yange yakadai so, tikati A, B and C. So A intersecting B only panapa cheta pata shade up. So let us see the definition thereof. Saka definition yacho inge yakadai so, tinoti C complement intersecting A intersecting B. Saka kana tida kunyora A intersecting B only, answer yacho inge iri C complement intersecting A intersecting B. Before I explain the logic panapa, let us do a quick proof. Saka let us assume kuti tatopiwa inoita nzi tidrowe pachi pavenn diagram. Saka pavenn diagram inge yakadai so, we have A, we have B, and we have C. So toda kutanga tashedha chi C complement. But C complement tiri kushedha everything else, ngatishandise ma vertical lines. Tiri kushedha everything else kungosara kwa C. Saka maline edu ma vertical lines anopinda anywhere and everywhere like this, haapinde muna C. And remember kana asingapindi muna C, haapinde zvakare muma intersection zones C. Saka ari kupfuura nepanapa like this, then anouya kusvika orovera panapa, irorovera pano, orovera panapa nepano, then aya chi odai so zvakare achirovera kunoku like this, orovera apo, opindawo masi achirovera apo like this. Saka tatoshedha zviri kudiwa. Let us now shade A intersecting B. Saka A intersecting B kada kuishedha in vertical lines inenge yakadai so. Iyi ndiyo A intersecting B. Tichipinda nemukati munomu, because mukati munomu handiti tadefine kuti ndi A intersecting B intersecting C, kureva kuti mukati umu muna part of A intersecting B, ndosaka tichimushedha. Because intersection tikatarisa pari kucrossa malines edu pari kucoincida nepanapa, kureva kuti this is correct. Why is it correct? C complement, zvinhu zvese zviri kunze kwa C zvakuita intercept nani na A intersecting B. Saka A intersecting B only tofanira kuziva kuti isiri mudhiri racho ra A intersecting B ndi C, tichangoiti C complement intersecting A intersecting B. Kana tadaro tinenge tatoita what is required of us. Let us go to A intersecting C only. You can try this out, pause, try,
unpause and see if your solution and mine are agreeing. This is number 8, A intersecting C only. Tamboidraw paya paya. Takati inenge yakadai so. So we have A and B and also C. Tiri pano A intersecting C only region kanaka aka. You see? Yeah. So inenge imbori chi insert notation. Tinongoti isiri mudhiri paiti B complement intersecting then zviri madhiri A intersecting C like this. And let us run a quick proof. Saka pa proof takuidraw panapa. Saka we have A, B and C like this. Then toda kutanga tashedha chi B complement. Kureva kuti tiri kushedha zvinhu zvese tichijamba B. Saka we have our straight lines like this. Tiri kushedha everything but tiri kujamba B. Saka patosvika pana B ndo patinomuavoida, torovera apo todai, torovera panapa todai, torovera apa todai, so torovera panapa todai, torovera todai. You see? Like this. Then manje takuda kushedha chi A intersecting C. Saka A intersecting C manje. Saka A intersecting C takushedha nemachi nema vertical lines like this. Iyi ndiyo chi A intersecting C. Then tikatarisa point iri kusangana malines the inner-ish sezvo zvakaratidzwa panapa. Kureva kuti our answer is correct. Let us go to B intersecting C only. Number 9, B intersecting C only. Pataimboinyora yange yakadai so. B intersecting C only. A, B and C. Saka B intersecting C only ndechi the inner-ish. Kana tichida kuinyora insert notation, tichati chisiri mudhiri A complement intersecting zviri madhiri B intersecting C complement. Then let us run a quick proof panapa. It's like this. Yebo. Our 3 subsets as they are in the flesh. Then totanga tashedha chi A complement. Saka tikushedha everything tichijamba A. Saka tonorovera panapa todai apapo futi tikunorovera. Tikurovera pana A chete, pamwe pese pari kuchekwa, pamwe pese pari kugaravazwa, cheka handitika. So A tamusiya ari kunze. Tikada manje kuchishedha panapa tasananyatso kuratidza kuti chero avatsano vari kuchekwa. Yeah. Tikada manje kuchishedha chi B intersecting C inenge iri inner-ish. Iyi ndio inenge iri B intersecting C. Topinda mukati noti B intersecting C is part of pakati apo. Tikatarisa region iri kusangana maline edu, we can confirm kuti yakafanana. Saka our answer is correct. So we had a question I was trying to explain in a different way. Yai in our most previous. So today is 10 April 2025. Look at our uploads are 9 April 2025. We had a question there. I tried to explain it in a different way, but I thought of this one. So this is like a universal understanding of the interpretation of Venn diagrams. Okay. So what we are going to do last is takuda kudhilana na A only. Tone kuti insert notation vanonyorwa sei. So our number 10 tikuda kudhilana A only. Kuti mu remember kuti A only chimbori chi
tambo iyi drawer kumusoro uko yanga yakadai so A, B and C. So A only ndemunomu tisingapinde muma intersections like this. So inonyorwa sei? A only inenge iri B union C complement intersecting A. Saka A yacho iri kudiwa inonomira yega. Then the union, take note kuti it's now union not intersection. The union of B, C complement yayo. So before to explain as is our custom, say proof yacho tuone. Saka of course tiri kuda kudraw apo C. Saka tinodraw sei? Tinotanga tashedha B union C complement. Kureva kuti tiri kuda kushedha zvinhu zvese zviri kunze B union C. Kureva kuti mumwe mese umu tichamupinda tichaavoida B union C iyo yatiri kutoavoida apo. And B union C tiri kutoiavoida apo. Iyo yasara yega. Zvimwe zvese zviri shaded. Then manje tadaro takuda kuchishedhani A unousho. Kuti tishedhe A takushandisa chi? Hozi intersection takushandisa chi? Ma horizontal awo. But A remember inenge ichiinclude nema intersection zones awo. So chinogumira pairi A. Saka pari kucrossa malines edu mukatarisisa pari kuenderana na A ari pamusoro apo. Kureva kuti our answer is correct. Ain't it beautiful? Mathematics is a beautiful language. Okay, number 11, B only. Chimbozamawo B only shamwari yangu. Zama B only. So tripa number 11, B only. Tambo inyora B only. Kutra kuti irangarire. Tanyora yakadai so. Like this. Then sub B only in the inner-ish. Like this. Okay. Saka insert notation inonyorwa sei? Tinoti zvisiri mudhiri A union C complement intersecting chiri mudhiri B. Ngatitei proof yacho toni. Proof yakadai so. So we have A, we have B and C. Ngatinyore A union C complement. So A union C complement tikushedha zvimwe zvese izvi tichingosiya A union C. Saka tunokurovera apo. So A union C yosara iri pamhene like this. Then tozoenda tonoshedhani B nema lines akarara so tichipinda noumu B yese taishedha. Pari kusangana malines apo pari kuenderana nezvataisa pamusoro apo. Kureva kuti our answer is correct. Our last one, number 12, C only. Tambo iratidza kuti yanga yakaita sei C only. So A, B. Saka if you mukangozvibata izvi hapana question yekushedha mukati umu inozombokunetsa kunyepa. Tatobata everything. Questions anouya akati shade A only, shade A intersection B only, blah blah blah. Tatobata everything chinovhunzwa. So C only nde inoi. Okay. Then kana takunyora pasi zvisiri mudhiri A union B complement intersecting zviri mudhiri. Tinoiprova sei? Kare kwangu ndaibva ndatongosiyira ipapa ndoti wozoproofa wega. Ndakuenda. Pangu ndasakura ndazunza. So A, B and C. So toda tanga taisa the complement of A union B. Kureva kuti tichashedha kumwe kwesoko tichisiya A union B. Andirika.
saka kumwe kwese tichakushedha kunoku tichingosiya A union B. Okay, then tadaro manje takufangwa kudi kushedha C, saka C takumushedha nema horizontal lines, so tichinopinda futi nemuno. Then tikatarisa pari kucrossa malines apa pari kuenderana nepanapa kureva kuti our answer is correct.